Udijere Jeze Baba Abonda Muzika Nezero Zero Zangu Nezero Zero Yesu akatifira uripa musazando dagarani
Uname, unababa, mighty Uname, unababa, mighty Uname, unababa, imipo mighty Uname, unababa. Kukumbira nyasha dzaumwana kuti varambe vachifamba nesu mukati mekurarama mushoko ravo, zvikuru sei panouya nhamo nematambudziko mukati mekurarama, kufiirwa chaiko. Dzimwe nguva mitauro inosumuka, Ishe dai vatigonesa, zvinhu zvandokumbira kuna Mwari misi nenguva kumhuri yedu, kuti dai vatigonesa umwe nemumwe agona kuramba akamira pana Mwari achinamata, kuti tigone kurwisana nehondo inorarama mukati metsinza randakaberekwa. Zvinhu zvandinongesa kuna Mwari nokuti zvinhu zvapachindibata, kuti kusumuka kwazvo nenguva yachona zvaakuitika pasina nguva, munhu achingofa, mumwe achingotevera. Zvinhu zvinonga zvichindibata, dzimweni nguva ndichibvunza iwo Jehovha kuti chii chamunoda kuti tiite semhuri kuti nyasha dzenyu dziburuke mukati mekurarama kwedu. Saka zviri zvinhu zvinowanikwa dzimwe nguva zvichindibvisa pakunamata kwangu, dziri pfungwa nendangariro nokufunga pamusoro pazvo. Saka ndinoda kuti ndizvidzosere kuna Mwari kuti iwo Jehovha ndiwo mupe upenyu nekurarama mukati meupenyu hwedu. Kuti varambe vachindidzoreredza mushoko ravo, kuziva kuti kana tichiraramira tichararamira ivo, kana kuri kunze kusiya nyika tichangoisiya nekuti iwo Jehovha ndiwo anenge vatendera. Zvinhu zvandinoisa muruoko rwavo Mwari kuti dai vararama nesu, mwoyo yedu yarega kubva pakutenda kwavakatipa pamazuva ekutanga, tirambe tiri mukutenda ikoko, nyasha dzavo dzirambe dziri mandiri. Uye ndichisova vana vamai vangu vasara mukati mekurarama, kuti umwe nemumwe mwoyo wangu unongoti dai mumwe nomumwe aramba achitsvaga uso hwaMwari, uye wakaipa atendeukowo munzira dzake atsvage Mwari,
aone kuti inondiwo nguva yokupedzisira. Dzimweni nguva Mwari vakanzwawo mukati mekutadza kwake agone kutendeuka azive Mwari. Ndozvinhu zvandinongochemera pandiri kuti mukupera kwazvo achifanira rufu rwakaipa tinge tichingotsvaga kuti dai munhu wese afira mukutenda Mwari nokuziva Mwari. Zvinhu zvandoisa mukati meruoko rwaMwari, uyezve ndichingoramba ndichikumbira kuna Mwari munguva yatiri kupinda, nguva yemuchato, kuti Mwari dai vapindira zvose zvarongwa navo, zvaitwa navo mukufamba nekubatwa kwebasa racho rose, zviitwe naivo Jehovha, vange vari pakati pedu. Ndichingoisa iyo mhuri yangu yose kuti ichange ichipatisipeta kuti Mwari dai vapindira varamba vari pakati pazvo. Zvinhu zvandinokukumbira kuna Mwari misi nenguva, ndichingokumbira chengetedzo yavo, uchiti haleluya. Amen. Mwari muri zuwa redu imi munopenya pauzuru asimweya ungaone paunozo ufamba Makatendeka Mwari wenyasha, muponesi, muchengeti wedu pakurarama kwose. Tinouya pamberi poso hwenyu Jehovha masikati ano, chinzwaiwo zvino kunyengetera kwedu. Haleluya. Amen. Mwari wakanaka, wakatendeka, mutsvene mutsvene ari pachinyasha, unotonga denga zvisikwa zvose zviri pano pasi. Ndina Mwari watinofungamira masikati ano, chipambiri nokutenda iyemi Jehovha, notipa simba renyu munotendesa zvenyu kusvikira taure zvacho vanhu masikati ano. Kune vauya vachirwara pakati pedu Baba, unovadetsera pamuti kuti iyemi Jehovha, Mwari mune tsitsi nengoni, munorapa zvinorwadza zvose, hamutisiye Baba titoga pose pasina kufanira, munokwanisa ise Jehovha tenzi, kunyange nemuhomwe dzangu chaidzo Mwari, munokwanisa Jehovha tenzi, kunyange nemuhama neshamwari vane Mwari, munokwanisa zvose.
nyama nekuchema pakati pedu ngadzinyaradzwe kuti tichitozwa. Muri Mwari Mwari vai nesu zvino Jehovha masikati ano apo richataurwa shoko renyu ndopamberi kutendai Mwari kutaura kwenyu masikati ano nokutendai muponesi wangu. Vai nesu Jehovha vachabatwa basa rose. Muri Mwari vane tsitsi, Mwari vane ngoni. Baba ndinokutendai kuti manzwa kuchema kwedu masikati ano neshoko rose rinondiro chingwa choupenyu ramuchatipa masikati ano. Jehovha, rambai muchidzura nzeve dzedu Baba kuti tigonzwa kutaura kwenyu nokuchenesa mwoyo yedu Baba kuti shoko renyu Baba kana tichinge tarinzwa rigona ugaro mukati matiri. Muri Mwari vane tsitsi, Mwari vane ngoni. Mazviita iyemi Alpha naOmega. Kune vauya vachirwara nyama dzichirwadza vanoporeswa nemuzita remwanakomana Jesu Kristu. Muri Mwari vakatendeka Baba, tinopambiri nokukutendai chivaiwonesu zvino masikati ano nemuzita raJesu romwe yamusvinaomera. Haleluya, amen. Jesu makafa mwana wa Mwari Yes. Kupuwa mkana ukurarama ngaraposte. Amen. Mwari dai awongwa akudzwa mumwoyo medu nomuupenyu bwedu nomukurarama kwedu kuti icho chatinoshingairira kudai tigochibata ngaraposte. Amen. Ngandikukwaisei mose tisati ndataura nokuti ndinoenda kutonzwa kuda kuenda. Baba namai mutsawo ndinokwaisai muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Baba namai mangwende ndokwaisa muzita raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Navamwe vose vari kuteerera mumhepo tinokuchingamidzai muropa raJesu Kristu. Haleluya. Amen. Nokuti ndazoti ndakamira pagedhi apo pandakandoti kati nditomboerenga tumameseji tipotanoza kuti pachinzipa hatinoaenzi. Ndakati zviya chinoitaona muta dzakangowanda wanda muno ndakati varume vasati vatidza mabasa avo panapa. Saka ndinoona ndakamira panze zvangu ndikati hatingavhiringa.
Rugara apostoli. Zvino ndinotenda Mwari unotitira zvakanaka nguva dzose. Chimwe nechimwe chinonzi chino nguva yacho nomusi wacho. Rugara apostoli. Zvatinoona namuna matambudziko zvinotivira zvehama. Hazvina kubva pazvi zvedu bedzi kana pakudarika kwedu bedzi, asi pakudarika napakutadza kwamadzibaba edu. Zvakapinda muropa redu kuti zvivi izvi zvinogara muropa. Rugara apostoli. Amen. Ndosaka muchizonza vanhu vachiti uyu akafanana nanhingi, uyu akafanana nanhingi kuda kweropa. Rugara apostoli. Zvino izvozvo zvakaitwa namadzibaba vedu zvinotiteera kunyangwe nazvino, asi zvinomaitirwa zvinofanira kunzi zviitwe kuti Mwari wagotinzwira nyasha. Rugara apostoli. Iyi subject yakarema inoda kuti kana vanhu vakainzwisisa tinogona kudzikidwa panhama namatambudziko zvatinoona zvinongotiwira. Munoona hazvisi bedzi kungonzi munhu kana ndati ndatenda pana Jesu Kristu ndati zvapana. Rugara apostoli. Pane zvinofanira kuitwa kana munhu uchinge wadiwa naJesu Kristu. Pane zvinofanira kunzi uchiita zvino kuti ugone kurarama muutsvene. Rugara apostoli. Pane chimbo chamanga muchimba tichitanga kungosvika apa chokuti ndicherechedzei baba. Munoona Jesu paya paakaroverwa paya akatoiswa panzvimbo yokucherechedzwa kuonekwa kunzi akarurama here, akafanira here. Rugara apostoli. Rimwe shoko robva rati kana uchiuya patafura yaKristu uchida kupa chipo chako, kana ukaziva kuti une mhaka neimwe hama, unofanira kuchisiya pamberi ipapo woenda kundoyanana nehama yako ugodzoka kuzopa chipo chako. Rugara apostoli. Zvichidudzira kuti tinofanira kuva chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza Ishe, kuti Ishe kana achititarira arege kuona chipomerwa agone kuti gamuchira. Rugara apostoli. Zvinosandenanzi kwainde ndevana. Rugara apostoli. Ndinguva dzese ndenge ndine mayoungsters am. Zvino kana mayoungsters kuti ato mayoungsters tese pano. Regai timbotera zvinhu sezvinodindirana mayoungsters. Rugara apostoli. Munoona kana madzibaba edu paakatibereka ano zvaaishuwira paupenyu kuti tigova tichiita. Ndokuti ana ongoti bedzi ndofanira kungobereka vana vorarama zvavo. Rugara apostoli. Asi ano zvaakatarira kuti kana vana vachinge ndavabereka vanofanira kuita chokuti nochokuti. Rugara apostoli. Munombonzwisa here kuti kana vanhu vachirima chikafu senguva yatakararama kare, waiti kana waakukohwa waitsvaga mbeu dzakasimba ndidzo dzavanochengeta kuitira mangwana. Rugara apostoli. Wachitodziisa kumusha wako kusina kavaisa mukicheni mune muno husi muya kuti dzirege kufukutwa nezvifukuto. Rugara apostoli. Makabvako. Zvino kana zvichinge zvichidaro nembeu inozikana mudzi inojara zvayo ichiora. Rugara apostoli. Zvakadii kunesu kuti vana vedu vasirwe nhaka yokuziva Kristu, kuti vasimbi vachipfuurira mberi neshoko raShe. Rugara apostoli. Tivachengetedze kwazvo kuti varege kufukutwa nezvinofukutwa zviri zvazvino. Rugara apostoli. Unoziva takatarira nguva yatiri kurarama uye nenzvimbo yatiri kurarama, unonzwa tsitsi kwazvo kuti ndiani achaziva kana achadzikinura hama idzi. Rugara apostoli. Shoko rimwe robva rati kuya kunana Deuteronomio, kana uchindoenda munyika yandichakupa rega kuzoteedzera tsika dzavanhu vari imomo. Rugara apostoli. Zvino ndinoshamisika zvizhinji kuti vanhu tinokasika kushanduka nokupfekera imwe nguo yatisina kubva tambopfeka tiri mudzimwe nzvimbo dzatinenge taenda. Rugara apostoli. Zvino nevana vedu vachakura vasina zivo kunyangwe napaduku pose, kana zvichinge zvadaro manje dzinza ratofa. Ndaitaura namukombo wangu nenyaya yevana wamukombo wangu vari kuSouth Africa. Takati zvandiri kunzwa kwavari uku handifungi kuti tichine hama. Dzinza ratofa nokuti zvavakaenda vachinamata Mwari. Zvandakuzwa kuti ndovazvavari kuita.
apachisina apa apachisina mbeva ndoti chajara chigara apostoli. Amen. Zvino tiri kuti wanikani ngatirege kushanduwa nenzvimbo. Ngatishingairire kwazvo kudzidzisa vana vedu nokuvarowedzera pano zvakanaka zvatinoziva nezvatakadzidziswa kuti vagowe mbeu yakanaka. Nokuti tiri kuti isisu upenyu hwatiri kurarama hwakafanana inonzi shoti rirei. Unomhanyawo pako wosvikawo pako wopawo mumwe chimuti wopfuurira mberi iwe wosiya kugara apostoli. Zvino pamuchazopa chimuti ava muchapa vachagona here kuita sezvamaifunga kana zvamunorangana kuti dai vaita pana aishe kugara apostoli. Haleluya. Mwari dai atibatsira ipapo nokuti zvinezvo hazvigonekwe navanhu. Ndinonzwa vanhu vachitaura zvizhinji vachiti vana vatungamiriri havadi kuzoita zvinoita vatungamiriri kana nokudini wachipa mhosva navatungamiriri wacho kuti vagone kurayira vana wavo gara apostoli. Amen. Toda kuti muzive chinhu ichi varume hama. Chiya chanambotara pakutanga kuti zvinoitwa nevana vedu hazvisati zviri zvavo asi zvinobva muropa ratisina kugona kuganhura kuti uipi hwaro urege kuramba uchipfuurira kuenda mberi kugara apostoli. Haleluya. Kana iwe ukakunda Satani unoimwe nzvimbo yaanoziva kuti achakugarira panzvimbo yakati kugara apostoli. Anozviziva kuti apa unenge wambondikunda apa asi uchakubata pakati ndopaanoenda kutogarira ipapo. Kana amavhangeri ndosvika ndichiti tava mavhangeri okutukana kuti wana wako anobva kuti zvakati wana wako vamwe wobva wati usati wawaita kana waita uchazviona. Haleluya. Kugara apostoli. Amen. Ngatirege kupanana mhosva vadikani. Ngatibatsiranei. Kana tichiona imwe hama ichiwira muno zvinorema ngatibatsiranei kugara apostoli. Asi ngatirerei vana vedu kusvika paeji yokuziva kuti tawapa zvinokwanira. Kana akazorasika asi iwe unoziva kuti wakashamba maoko kugara apostoli. Haleluya. Zvakafanana vana kana uchiwaendesa kuchikoro ukasiya mumwe ukamuti uyu asina kumbhadharira mari unokuti asi kugona. Panopenza vamwe zvikoro iye anongopa mhosva kuna baba kuti makati hamuna kundibhadharira mari imimi kuti ndipedzewo chikoro sezvakaita vamwe. Vapei mari dzacho okundikana obva aziva kuti inini ndega ndakaita sezvangu ndakakundikana kugara apostoli. Saka ngatiwarairei kusvika patinoziva kuti apa munhu akuchitsvaga decision yake yega kugara apostoli. Nokuti sarudzo yeupenyu hama inoitwa nomunhu. Haina mumwe munhu unogona kukuitira sarudzo yeupenyu kugara apostoli. Haleluya. Ndosaka makanzwa vanhu takazemba kuti sarudzo yacho unoda kutosarudza kuya. Nokuti dai Mwari akaita saSatanika dai vanhu vese vachinamata Mwari kugara apostoli. Nokuti Satani anobva atoti ipapo itoita zvandiri kuda kana usingade ndibva ndati zvakati kugara apostoli. Amen. Sezviya handidaramba kutaura kuti isusu takararama upenyu hwatakaramba tinoziva kai. Kana mashava achisvika pamunhu kana midzimu iya inonzi midzimu iya kana homu yacho isikaita zvakanaka bvanzi ndeibvarura. Kunobvarura chinhu chouri kugara. Ende chibvarurwa Uda kuita sei? Chibvarurwa zvacho. Saka Mwari wedu haana kudaro manje. Mwari wedu akatipa nguva nomukana wekuti zvimwe tingatendeuke tidzoke kwaari kugara apostoli. Kana muchiona tichingorarama kudai upenyu tichiramba makore achiwedzewa tichisvika makore gore rimwe richingosvika uri mutano rega kufunga kuti uri kugona asi Mwari uri kutsvaga kuti zvimwe uchatendeuke pano zvaunotadza zviye udzokere pana Kristu kugara apostoli. Haleluya. Zvino tiri kuti isisu nguva yedu duku yokungorarama iyi ngatiirarame tichiongorora upenyu hwedu kuti Mwari atitire zvakanaka. Funda ivhesi. Tsamba yavhura basa kuna Mark 16 vhesi ya 15 musoro weshoko. Jesu anoonekana nevane 10 Amen. Amen. Fundai. Nayo pa 15 vhesi Jesu akati kwavari, endai pasi pose munoparidzira zvisikwa zvose mashoko akanaka. 16 vhesi. Jesu akuenda aona kuti nguva yake yakwana sezvazviriwo pano panyika. Tinoziva kuti vana vaboedi kana vanotoziva kuti nguva yandararama zvine ndinenge ndakuda kuchovhera pakuenda. Anodaidza vana vake nerimwe ramazuva
achirayira umwe nomumwe kana kugwera umwe nomumwe nhaka yake achiri mupenyu rugare apostoli. Amen. Nokuti unoziva kuti nguva yakuita sei Yaswedera. yakukwana. Zvaanovarayira izvi anovarayira kuti wagozogona kurarama upenyu hwapanyika ino wakakwanira waine simba rugare apostoli. Haleluya. Pana angarayira kuti kana mzike mazotambudzika munozoenda kwababa munini nokwababa mukuru muchiwana zvinhu ikoko. No. Haadaro. Asi anotichengetedzai zviri pano zvandakashanda ini nozvandakashanda nemi kuti zvigokuraramisai. Kunyange baba wakatova muroyi, kunyange baba wakatova wakaromba, hakuna baba unorayira vana vake zvakaipa. Unototsvaga kuti avarayire kuti vararame zvakanaka rugare apostoli. Haleluya. Kunyange wakaromba munoziva kuti wanenge wakatoputirwa izvo zviye pawanenge vari paya. Zvawanenge watoda ndofunga ndo zvakanaka rugare apostoli. Haleluya. Wanotorayira vana vavo kuti muzosara une zvichengeta nokuti vanofunga ndo zvinochengeta vanhu rugare apostoli. Amen. Zvakatwanakira. Munoziva takarasikwa nenguva yakareba yakakura chaizvo muupenyu hwedu yekusaziva Mwari. Yatinoti dai Mwari zvichibvira Mwari nguva iyoyo atidzotsera nguva iyoyi rugare apostoli. Yatakararama tiri pasi perima guru kwazvo tisingatozivi kuti kuno chinonzi Mwari rugare apostoli. Amen. Ameno zvimwe vamwe venyu hamuna kurasikirwa nenguva yakadai, asi ndinoona sekuti ndakarasikirwa naye kwazvo nokuti kararama nguva yerima guru kwazvo. Murima imondo mandaifunza ndo chiedza rugare apostoli. Amen. Hakuna pakati pedu akagona kutionesa chiedza ichi, asi nokuda kwenyasha dzaMwari akazotionesa neimwe nenguva. Nguva yakanga yakwanira zvazvino nokuti Mwari une nguva yake anoda kuti munhu amuzive rugare apostoli. Kunyange tiri mukunamata kudai, Mwari uno nguva zveyaanokuzarura chimwe nechimwe nenguva yacho rugare apostoli. Haleluya. Zvokwadi haitengwi varume hama, asi zvokwadi inouya naKristu. Sure. Zvokwadi ndo chizaruriro. Zvokwadi haizi information, asi chizaruriro chaunozarurirwa naMwari muupenyu kuti akuzivise nezvaunofanira kuti uite nozvaunofanira kurama uchiita kuti ugone kukunda rugare apostoli. Haleluya. Zvino Jesu arayira vadzidzi vake achiti chiendai munyika muparidze ivhangeri kunyika dzose nokuvanhu vose kuti vagoziva kuti ini ndakakusiyirai zvokwadi rugare apostoli. Amen. Tinotofanira kuti tive vaiti veshoko, tiparidze shoko iri nomuto wose watinogona kuparidza nawo. Kuparidza shoko handi kumira kwandakaita panapa, asi kana tiri kunzvimbo dzatinenge tiri tinoparidza shoko iri nomuti yakasiyana siyana, tisina kutaura nomuromo wedu, tichingoita zvinoita kuti vanhu vaone kuti uyu munhu wakasiyana navamwe vanhu vari pakati pedu rugare apostoli. Haleluya. Izvozvo hazvipractiswe futi, asi zvinounzwa mauri kana uchinge watenda muna Kristu wakumbira kuti Mwari akuitire zvakanaka, zvinongogara muropa rako. Haleluya. Amen. Nokuti munoona Jesu anonzi akanga ari munyoro, anga ane unyoro akazvininipisa sezvatinoziva uye sezvatakarava kuti kunyange akanga ari Mwari akauya ari mumunhu akazvifananidza nomunhu unotadza unoita zvivi rugare apostoli. Amen. Akararama muzvivi zvapanyika ino kuti atibvise mukutadza agotiyananisazve nababa vake, nokuti takanga tatadza kuyanana kubva paya patakatadzira Kristu, patakatadzira Mwari mugarden Eden. Kubva ipapo ukamwalira Mwari hauna kubvira waita zvakanaka kusvika Mwari atsvaga kuti angadini kuti tiyananiswe naye nomwanakomana wake rugare apostoli. Haleluya. Zvino ngatirambei tichiparidza ivhangeri iwe nokunaka nokururama neutsvene, tichitsvaga kururama uku. Kururama hakuzi kwomunhu asi kunobva kuna Mwari. Tinofanira kuti kukumbira iye, nokuti kana munhu akatsvaga kururama kwake, kururama kwomunhu hakuite kururama kwaMwari rugare apostoli. Amen. Funda izvizvo. Tosimuka nayo pa16 vhesi. Munhu anenge atenda akaombekwa achaponeswa, asi uye asingatendi achatongwa. 17 vhesi. Munhu anenge atenda anofanira kuti aombekwe. Hazvina kunzi vanhu ka? Munhu anenge atenda anofanira kuti aombekwe. Kunoita kuti munhu paanongotenda ipapo, regai kuunganidza vanhu muchiti vachatanga vasvika 20 tozoenda navo kunovabhabhatidza. Chingoitai zvinenge zvaitika papi ipapo. Nokuti dai munhu ari mumwe asina kukosha,
dai mufananidzo uyo wakataurwa uyo kuti kana munhu aine makwai yake ane 100 rakarasika anotosiya mamwaya nokuti akachengetedzeka achienda kunotsvaga rimwe chete. Yes. Ari adi ungoti zvirwani chete zvigare ikoko, asi unotoshingaira kuti ariwo ane rimwe chete kududzira kuti mweya womunhu wakakosha kupfuura zvinhu zvose rugarapo. Haleluya. Ngatiparidze ivhangeri wadikani wanamai, ngatiparidze ivhangeri. Amene tingapatsarangurisei pakuti rabati andimodzi hamfani kumira muchiparidza ivhangeri zvotinoita izvi. Zvimwe zvacho ngatimbozvisiya zvakadaro. Ndimosa mujeti yakatozvimirira inorema inotoda vana mutsawo kuti vagotaurira kuti toita sei wakomana. Rugara apostoli kana uri mweya waMwari unongogara pamunhu wose uchiti hakuna mukadzi kana murume, hakuna mujudha kana ani, asi munhu wese wagamuchira Kristu wamwana waMwari. Rugara apostoli. Amen. Tinotenda bedzi kuti kana uri mweya waMwari uchitaura munhu mukadzi ndipo ndinoti haya ndinoteerera zvinotaura munhu mukadzi. Kana wachitaura kana waparidza dzaiwa hazvibviri. Munoona pana chimwe chinhu chakaiswa naSatani pakati pavo chokuti kana vanhu vakada kuchitaura chechi inobva yatsemuka munototsemurana. Rugarapo. Izvo tongoti pachitope paya taona imwe nzvimbo yakanaka ngatindoitai uko kune purazi chechi inototsemuka naizvozvo bedzi. Rugara apostoli. Mwari dai atibatsira kuti tive nokunzwisisa kunobva kuna Mwari mupenyu. Munoziva kufamba kunoita nguva kunoenderana knowledge inenge ichiuya panguva yacho. Rugara apostoli. Amen. Nguva imwe neimwe ndosaka muchizonza wana wedu kana imimi muchipo makakura mariti madhara hasi kuona here kuti zvazviite izvi. Inyaya yekuti generation imwe neimwe kana ichiuya inenge ino ruzivo hwakapfuura wana baba wavo. Amen. Izvo zvakatogara zvakagadzirwa zvakadaro. Ndosaka muchiona na technology inongokura haikure nguva imwe chete, inoita nemastages. Yes. Kureva kuti vanhu vanenge vachiberekwa pageneration imwe neimwe vanenge vanhu hwavo ruzivo vanosvika vachiwandudza zviya zvakagara zviripo zvichipfuura zvakanga zviripo. Rugara apostoli. Amen. Zvinodozve zvinoita novana vedu musazoshamisa kuti apa mama moyo kuti zvinenge zvisati hamuna kunyatsokuita zvakanaka. Language yacho kaimwe inozokugumburai nokuti vanenge vagera chilanguage chomunomuchi chikungotaura zvisina kana kukudza munhu. Saka munoona kuti ndo zvakaita naSatani. Satani mufungusa kuti akamira akatowandudza ruzivo rwake nounyengeri hwake kuvanhu. Rugara apostoli. Zvino zvamuchataiziva isusu kuti vanhu kana vachienda kun'anga munofanira kutoona pakaita zvimwe zvakaita ikona mushe svina nochichi patiko zvinezvi ukasvika pamba pon'anga pane pakaita kunge pachipatara kuchena. Amen. Usingazivi kuti watopinda pashiraini. Wakuziva kuti vanhu ava yakatopfekawo bhutsu inotoziva kuti munoziva kuti n'anga kazvadzivira anobhutsuka but musiwo unoiona yakapfeka bhutsu. Rugara apostoli. Nokuti akuziva kuti ukangondiona asina kupfeka bhutsu unobva waziva kuti ndiri n'anga. Ukangondiona ndikaita zvine zvinobva waziva kuti ndiri nayo handiite zvakanaka. Rugara apostoli. Ndo zvaakita Satani. Satani akuuya no-new way yokunyengera vanhu. Rugara apostoli. Asi ndianiko uchaziva zvinhu izvi kana ndisingagone kuparidza shoko iri kuvanhu kuti varinzwisise. Rugara apostoli. Nokuti kuziva uku kunotouya nokudzidziswa. Hakuna munhu unongoziva iye amene akazvigarira kumba kwake akazvipfigira mumba make asina amudzidzisa kuti agowana kuziva. Rugara apostoli. Saka tinotouya kudaika kuti tidzidze tizive. Kana tinge taziva manje tadzoka takuchiziva kuti tinorwa sei nechikara. Rugara apostoli. Amen. Todai masoja ainzi paanotreniwa ndo paanorwira. Training yacho yaibatsira chii? Saka kuno kuti tiri kutrena nabedzi asi kokurwira ndo patinogara tiri tega uko tisina anotiona takahwanda tichitendeka takafunga kita tinofunga toti handina kuonekwa tichitya munhu kutya mutsau wanototyawo kufa. Rugara apostoli. Warumama vana vabana namai ngatigamuchirei Kristu samuponesi wedu timupfeke. Kana tamupfeka tirege kumbowana imwe nguva yatinoti tinomukutunura tombomusendeka apo. Rugara apostoli.
taitaura nomukomo wangu rimwe zuva, vanabara mai vedu vakangofa nguva imwe chete. Saka tagara zvikanzi tiri kufunga kuti zvinhu tiri kunzwa izvi nafanira timbobikira doro mudhara. Tikati kozvatakawirirana wani kuti isisu izvi zvatiite zvakubva papi futi izvi. Anofunga sei mudhara wacho doro racho? Zvinoitika mukurarama wadikani. Kana musina kubira pana Kristu mhepo ichatikukura. Haleluya. Zvakanzi aiwa vanhu vanonamata zvavo vanongouya vanenge vasinganirwa vanongotitumira mari toita izvozvo zvinoita. Takati aiwa kana ndakakutumai kunourora mukadzi wangu imi makaroora zvinonzi handina kuroora here. Andi zvinonzi ndaroora asi ndakandisipo. Zvinonzi ndakakupai mari yangu kana ndatoita kaini. Amen. Izvozvo hatiite izvo. Takawirirana kuti hatina imwe shumire yatinoita pavanhu pavanhu vakafa. Kana takatofa tisingawirirana navo edu hatingazoda kuwirirana navo nhasi. Hazvigoni. Takati vakomana enda munoita mititina mudhara munotaura navo nokuti wakanga watoparidza kwese kuti taura iwe wakazonotaurirana zvoda kuti aiwa maisi tindoita zvokunamata. Takati Mwari ngaakuze. Kana mudhara ari kuda kufadzwa ngatiitei pfungwe timufadze nekuimbira Jehovha. Haleluya. Amen. Mwari akanaka. Nokuti munoona zvazvinoita manje. Satani unoona kuti makuta nenzira iyi anotsvaga futi imwe nzira yokumutsa dzimwe mhepo dzinenge dzakarara kuti zvigokutambudzai kugara apostoli. Vanhu havazive kuti Mwari anovenga sei vanhu vanouka nevanhu vanotenda kuno vakafa. Havazive kuti Mwari anovenga izvo kusvika papi kugara apostoli. Haleluya. Rigai ndigosira wamutsavo wakupfuurira mberi wachitidzidzisa. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, mweya mutsvene, nditonge. Mweya mutsvene, mweya mutsvene, nditonge. Ndirarame pamweya. Vanofamba nomweya, vanofamba nomweya, vanofamba nomweya, ndivo vana vaMwari. Vanofamba
Hallelujah, Himemea. Hallelujah, Hosanna. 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 Yeah. Haleluya. Amen. Aiwa, ini mufaro wangu kunge ndiri pakati penyu hama dzadikanwa. Amen. Regai nditange kukwazisa vatungamiriri vatinavo mukati mekereke ino nevatungamiriri vose vatinavo vari paonline nezvigaro zvenyu kubva kumufundisi muvhangeri muparidzi munyori vana baba vose vanokudzwa kusvikira kukomana muduka neimbirashe nchiti haleluya. Amen. Kuna namaiwo nezvigaro zvenyu ndizvozvo ndinokuchingamidzai zviro kwazvo nemufaro mukuru. Vanamai mufundisi vari pakati pedu, vanamai muvhangeri vose, vanamai muparidzi, vanamai munyori kusvika kumukomana muduka neimbirashe, musikana muduka neimbirashe nchiti haleluya. Amen. Iri mufaro wangu hama dzangu, makore anga ati wandei ndasvika kumvura nzvimbo yePortsmouth ndokuti kumvura nekuti ndokune siri yese muno muEngland. Haleluya. Yavhura basa. Zambedi yavhura basa, Marko 16:15. Manzi makuru ari panoti kumuka kwa Jesu. Haleluya. Amen. Paita nyaya yokumuka kwa Jesu. Haleluya. Tichiverenga magwaro edu tinonzwa kuti mambo Jesu zvaakafa nezuva retatu pakava nekumuka. Haleluya. Amen. Nawo nhasi uno ndinoda kuti inini ndibvunze imi vaKristu kuti zvakafawo Jesu paakamukawo mukati meupenyu hwenyu akamukawo here? Haleluya. Amen. Kana kuti wenyu Jesu achakafa? Haleluya. Amen. Aiwazve sesu tinonamata kudaizve Jesu pari zvino anofanira kunge akadi akamuka mukati mekurarama kwedu. Haleluya. Famene nayo Tosimukana pa 15 vesi. Jesu akati kwavari, endai pasi pose mundoparidzira zvisikwa zvose mashoka akanaka. Munhu anenge atenda akaombekwa achaponeswa, asi uyo asingatendi achatongwa. haleluya. Amen. Ndinoda kuti ndiverenge zvishomanana bhaibheri rechirungu rakapa musoro wokuti the Great Commission. Zvoreva kuti pane kutumwa kwatakaitwa naJehovha namambo Jesu vari pano panyika, vakuti zvandakuchienda kumusoro kudenga ndakuchikusiyirai mission yekuti muende munoparidza. Haleluya. Ndinotenda kuti vangu vari paZoom makuseni manzwa kuti basa iri topic yabatwa sei nevatungamiriri. Haleluya. Amen. Inini ndati ihemen iyoyo ndichinzwa shoko richibatwa pazuva ranhasi, nokuti ndinokupai mufananidzo wakaitika paBirmingham kusvondo yapfuura. Takashanyirwa nemurungu. KuBirmingham tinowanzoparidza nechishona nechirungu, asi this time takashanyirwa nemuBritish akauya muchena akasvikogara achiti ano ndiri kunzwa kuti ndinoda kuti ndimbonzwa shoko raMwari ndimbodzidziswa. Saka takati ano you are welcome. Saka zvakauya mukati mekereke paBirmingham takabva tati no, chiregedzai baba munyori asumuka achiturikira nechirungu kuitira kuti tifambe tese nehama yange yatishanyira. Haleluya. Amen. But you find kuti sepostori mukati meEngland munhu anenge achiparidza nechishona anobva atanemo zvokuti
anobva aita anonzi mudududu kuenda zvokuti uyu wacho arauti atitranslate muchirungu ka haite ketchup. Saka uyu ari kuda kunzi anzwe muenzi ashanyayo kaweka anobva aita nowe because uyu wechishona kaweka ari kuita mudurududu wekutika haana kana chance yekupa uyu akagara kuti atranslate wekuti uyu mushanya anzwe. Haleluya. Ndakati Jehovha dai mapindira nekuti chakaita chokuti murungu uyu akagara 25 minutes akana kuti hapana chaari kubata. Ndakangoona murungu asimuka aenda. Haleluya. Ndakati that's a failure on our part. Haleluya. Tatadza kuunza gwayana mukati memba yaJehovha. Haleluya. Yeti shoko panapa kunzi the great commissioning kunzi tapiwa simba rokuti tiende tinoparidzira nyika. Haleluya. Nokutika zvatakabva munyika yeZimbabwe tichienda all over the world. Haleluya. The mission was for us to go and preach to the world. Haleluya. Ndafarira kwazvo nyaya yataurwa yekunzi kunesu tinoprofita tichitaura nendimi. Ine hangu ndinonzwa mitauro yakati wandei kwete zvokutaura zvakadzika pati zvokunzwa ndinoona kuti vamangwende zvavanotaura nendimi dzavo chiputukezi chauri kutotaura ichi ndonza kuna baba kunokuka dzavo ndimika aiwa dzichirasheni. Haleluya. Kuna mai mangwende Italian. Saka ndenda kuti vanhu ivava vakavaka endai kuRussia baba munovadzidzisa nendimi dzechirussia mai mangwende kuItaly. Haleluya. Nokutika ndo shoko ramapihwa naJehovha vakakupai ndimi. Remember hama dzangu kuti vari muupper room hanzi mweya wakavhuvhuta mweya une simba guru wakasvika pakaonekwa pamusoro pevakanga vari muupper room vachimirira kuuya kwesimba rakanga rapromiswa naJehovha. Haleluya. Vakatanga kutaura nendimi dzakasiyana siyana. But ndimi dzedu isusuka tiri kudzitaurira muchechi dzimwe dzenguva futika wachanodudzira munenge musinai. Saka zvose zvibva zvangonzi aiwazve hazvina maturo nokuti chi murungofadzana pachenyu bedza. Haleluya. Zvaida kuti mutungamiriri wamangwende nendimi dzavo dzechiportuguese vaende kuPortugal. Haleluya. Vanoparidzira vePortugal. Haleluya. Kana vodaroka aiwa tapinda mugreat commissioning. Haleluya. Dai Mwari watinzwira nyasha. Tikanayati batirei pa14 zvakare. The same iyoyo. Pa14 vhesi inoti pashure Jesu akazoonekwazve navaya vane 11 chete vari pakudya. Jesu akavapa mhosva pamusoro pokusatenda kwavo napamusoro poukukutu bwemwoyo yavo nokuti havana kutenda vaya vakamuona ari mupenyu. Haleluya. Pane nyaya yekusakatenda, nyaya yekuomeswa paukukutu hwemwoyo wedu. Haleluya. Dai Mwari vatinzwirewo nyasha pakubata kwebasa ravo isu tava nokutenda mukati meshoko ravo. Nokuti takaenda kuna Johani chapter 6 akutonzwa kuti irori shoko ndiro chingwa cheupenyu. Haleluya. Watenda muna Jesu waona upenyu. Ndikaenda pa15. Pa15 vhesi Jesu akati kwavari, endai pasi pose mundoparidzira zvisikwa zvose mashoko akanaka. Munhu anenge atenda akaombekwa achaponeswa, asi uyo asingatendi achatongwa. Haleluya. Ndanzwa kutya makusena nhasi kuti zvatinoungana mukati mepostori tiri mukati mekereke tichirova rurimi rwamai sezvazvinoizvi. Haleluya. Tichitaura hedu shona zvonzi tiri kungoparidzirana pachedu isisu. Haleluya. Hazvina fruitfulness paupenyu hwaJehovha kuti Mwari vanenge vachiona kuti apa pari kuita zvibereko nokuti tiri kungoparidzana tiri zvatiri zvi. Haleluya. And yet nyika yakatimirira uku. Haleluya. Dai Mwari vatipa nyasha vatipa simba rokuti tikwanise kuenda kupi kunzoko tinoparidza shoko. Zvinonzi kunzoko zvotangira nyange mumba chaimo kunze. Haleluya. Nokuti mumba matinobva baba namai mutsauka kana musina kumira zvakanaka hatigonezve kuzotora shoko takunoriparadzira kunzoko. Haleluya. Nokuti inofanira kutangira mukati mei kereke ngaitangire mukati
memba yababa namai Mutsawa. Haleluya. Jesu. Ndinokupai a very good example. Munoona paplani yaJehovha zvawakaita. Takadzokera kuna Genesis wokutanga. Mwari vada nyika. Vakaona kuti haingangogara iri nyika isina chainacho mukati menyika. Haleluya. Vakaona kuti zvakakodzera kuti vaunze Adamu naEvhi mukati megarden. Haleluya. Asi nawo nokuda kwokuti vanhu ava vakanga vane zvese, vapiwa zvese naJehovha Mwari wavo, vapiwa murayiro wekuti ivo bedzi chavo vanongoteerera ivo Mwari. Haleluya. Havana kuteerera Mwari. Zvinonzi Evhi wakateerera nyoka. Haleluya. Wateerera nyoka, naizvozvo vakabva vabva mukati meplan yaMwari. Zvinonzi vakadzingwa mukati medimbi reEden. Haleluya. Now vadzingwa saizvozvo, Mwari vane nyasha, hama dzangu. Mwari vakazotuma plan B iri kuna Jeremiah 31:31. Munogona kutibatira plan B mumbodzeka nayo shumanana paJeremiah. Paplan B yaMwari apaka yave yekuti kumashuro mirayiro yambopiwa mirayiro kuvanhu naMozisi kuti mirayiro iyi ngaiteererwe saizvozvo. Mirayiro yakanga yakaoma pakuteerera, pakuti vakaitadza kuiteerera. Haleluya. Nokuoma kwayo ikoko. Saka Mwari vakati zviri nani kuti mumwe ndomumwe ndimuisire mirayiro mukati memwoyo wake. Haleluya. Regai ndisaite chibhuku muromo. Regai tinzwe vachitiverengera paJeremiah from 31 to verse. Tsamba iri kuna Jeremiah 31 pa31 kusvika pa34. Musoro uripo pa31 unoti vaIsraeri vanodzokera kumusha. 31 vhesi. Zvanzi naTenzi, tarirai mazuva achasvika andichaita chitenderano chitsva nesimba neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha. Hauchazofanani nechitenderano chandakaita namadzibaba avo nguva yandakavabata noruoko ndichivabvisa munyika yeIjipita. Chitenderano changu chiya chavakaputsa, kunyange ndakanga ndiri tenzi wavo. Zvanzi naTenzi, asi ichi ndicho chitenderano chandichaita neimba yaIsraeri. Shure kwamazuva iwayo ndichaisa murau wangu mavari, ndichanyora mumwoyo mavo. Ndichava Mwari wavo, naivo vachava vanhu vangu. Haleluya. Amen. Zvinonzi neshoko kumashuroko vana veIsraeri nyange vakanga vakadiwa naJehovha Mwari wavo, vatambura munyika yeIjipita, vanonzi vachaenda kunyika yechipikirwa, nyika yeKenani. Haleluya. Asi nyangwe zvazvo zvakanga zvakadaro, havana ivo kuda kuramba vachiteerera kufamba kutaura kwaMwari. Nesu hama dzangu tinogona kunge tave pastage yekuti nyangwe tave musecond covenant yakauya naJehovha yekunzi mumwe nomumwe tichamuchazive Mwari, hakuna uchadzidzisa newe kwake. Haleluya. But now tinenge tine zvese zvezvokutika unofa wakabata zivo yedenga. Haleluya. Uchiziva zvese, kurota uchirota zvese, mabasa ese simba Mwari wakakupa. Kana kuri kuprofita nemo sezvataurwa navo mangwende zvakanzi ndakunhonga tsono. Haleluya. Vachinhonga tsono, but kuna Mwari papulani yauka tisiri mupulani. Haleluya. Dai Mwari watinzwira nyasha, hama dzangu. Nokuti Adamu naEvhi vadzingwa mudimbi, nawo papulani B yatakazopiwa naJehovha kaika yaive kuti isusuka tigodzokera mukati medimbi. Haleluya. Our plan B ndekuti tidzokere mugarden makadzingwa madzitateguru edu Adamu naEvhi. Haleluya. Pati pakudzokera kweduka zviri kunzi imimi makaziva shoko raJehovha, makatenda kuna Mambo Jesu Kristu. Haleluya. Chiendai munoparidzira nyika. Haleluya. Asi nokuda kwokuti nokukuti uri matiri, tirongozviparidzira pachezvedu. Haleluya. Naizvozvo ndazonzwa 7:21 dzaMateo, handi vose vanoti ishe vachadi havo vachaona ushe hwekumusoro kudenga. So pazvanzi endai ikoko kwamaitira mabasa enyari. Nguva yemabasa achoka, nokuti kana tiri muno tongoti tapedza service, pane vanorwara here, garai pasi, ende zvipo zvokuporesa zvinenge zviripo. Haleluya. Zvipo zvokurapa zvinenge zviripo. Haleluya. But zviri kunzika zvese izvi zvamakapiwa izvi
ngazvinoshandira kunze uko. Haleluya. Amen. Dai Mwari watinzwira nyasha. Takaenda kuna Amos pavhesi ya 3. Amos chapter 3 pavhesi ya 3. Zvinonzizvo ko vaviri vangagofamba vese here vasina kungobvira vatenderana. Haleluya. Hama dzangu ka kuti tifambe naJesu Kristu watakadaka tofanira kutenderana naye. Kutenderana naJesu Kristu ka kuita zvaanoda iye. Haleluya. Amen. Nokuti Jesu kuna Johani ku 15 ukanotizve iye ari muna baba vake vari kumusoro kudenga. Haleluya. Amen. Saka kana iye ari muna baba nesuwo kuti tinge tichivo muna baba muna Jehovha ka tofanira kunge tiri mukati muna Jesu Kristu. Kana tava muna Jesu Kristu iyo anobva avo matiri. Saka muona kuti paani zvichata apa paana kuti isisu Jesu nababa vaJesu. Haleluya. Muna ndiye Jehovha. Kana zvadaroka zvanaka. Iye zvekwamozisi ka hazvichatibata nokuti kana taana Jesu taane rudo. Haleluya. Amen. Ane rudo haatadzirewe kwake. Haleluya. Ane rudo hazvitadzire pake zvake. Tine vaKristu ka vanozvitadzira pake zvavo. Haleluya. Before even vaenda mutadzira vamwe anotanga kuzvitadzira pake zvake. Haleluya. Amen. Dzikana ite pa 34 vhesi vanhu vakavakidzana nehama dzimwe chete havachazodzidzisani vachiti ive ziva tenzi, nokuti kubvira pano muduku kusvikira pano mukuru vose vachandiziva, nokuti ndichavaregerera kuipa kwavo uye ndichavakanganwira zvitadzo zvavo. Haleluya. Amen. Hanzi neshoko vose vachaziva tenzi. Iko zvinozvi tinoona kuti mukati mekereke yedu nyange nekamwana kadiki kana kachinge kabhabhatidzwa kakagamuchira simba remweya mutsvene. Haleluya. Unoona kachitaura ndimi, unoona kachiita mabasa esimba, nokuti vose vachadii? Vose vakatenda muna mambo Jesu vanopiwa simba rokunzi vana vanhu vaMwari. Haleluya. Amen. Saka izvozvo ndozvatichatsvira manje, nokuti tinenge tine zivo rekuti tinoziva kuti Mwari vanodei, but hatisi kuita zvavanoda ivo Mwari. Haleluya. Dzikani ati Mweya wangu Baba, mweya wangu Jesu, mweya wangu Baba, mweya wangu Jesu, chemera mweya wangu Baba, Mweya wangu Jesu, mweya wangu Baba, mweya wangu Jesu, ndirisodya zake, urisodya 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 zake. Mweya wangu Baba, mweya wangu Baba, mweya wangu Baba, mweya wangu Jesu, mweya wangu Baba, Haleluya. mweya wangu Baba, mweya wangu Baba, mweya wangu Jesu. Toenda pana Makosi 16 pa 15 vhesi. Manzwi edu makuru. Jesu kumuka kwa Jesu pa 16 pa 15 yoti Jesu akati kwavari, endai pose mundoparidzira kusvika kuzvisikwa zvose mashoko akanaka. Munhu anenge atenda akaombekwa achaponeswa, asi usingatendi achatongwa. haleluya. Mambo Jesu vanorayira vadzidzi vake kuti vaende vanoparidzira kunyika, kuti vose vanenge vatenda vagoona ruponiso kuburikidza nekutenda kwavanenge vaita muna mambo Jesu. Haleluya. Amen. Now chakatanga zuro nanhasi chinogona futi kutibata. Takaenda kuna
kuna mabasa avaposteri chapter 10 pane nyaya ya Cornelio ipapo. Haleluya. Cornelio waiva ari munhu waitya Mwari, waita mabasa anoshamisa zviro kwazvo maringe nekufadza ivo Jehovha Mwari wavo. But zvinonzi mari manga musati maane zvikwanisiro chaizvo. Haleluya. Saka shoka rinonzi rakasvika, ndichangoita chibhuku muromo, shoka nzi rakasvika kuna ye Cornelio zvakanzi tuma nhume iende Jopa inoona murume unonzi Simon anwa ndiye Peter. Saka muranda unotumwa unoenda kunoona Peter. Saka mission ipapa ya Peter yave kuti kana achinge aona muranda uyu anofanira kuenda kuimba ya Cornelio kuti anonoita basa resimba, basa rekuti rekumutendeutsa nekumubhabhatidza kuti vose vari maari veimba yake vaonewo kupona. Haleluya. But now Jehovah havataure nematauriro andiri kuita. Haleluya. Yes. Jehovah vanotuma Simon and Peter kwaakanga ari busy semazvese zvatongoita kuti maFriday kana inga ri Saturday takwana kana tinombopinda mugomo. Haleluya. Zvinonzi panguva iyi Peter aitori pachitsuwa chemba achinamata achiita sei achiita zvokunamata zvezvo achizvinyema zvokudya like we always do semapostori. Haleluya. Now shoko anzi rosvika kuna Simon kunzi kuna Peter kunzi nhume yasvika iri kutenda. But now it was in a dream. Akatange ata zvokurara ari pachitsuwa chemba, Mwari vakamuratidza anzi pakauya chisumbu chakanga chizere mhuka dzakasiyana-siyana zvakanzi tora udyi, nekuti iye akanga akuziya nenzara achinamata ari pasoweri pamusoro pemba. Haleluya. Nokuziva kuti mapostori havadyi zvose izvi zvakanzi kwete izvi handidyi. Mwari vakati aiwa zvindatitora udyi. Haleluya. Nyaya ripo ndeyekuti nyangwe Peter achifamba nemweya. Haleluya. Asi haana kuda kunzwiswa zvinhu zvemweya, wakarasika mepu yese. Haleluya. Uyu akafunga zvenyama zvokuti zvokudya chichi nechi. Haleluya. Asi Mwari vairivira kuti Jopa kwaita kuti uku kuna Cornelio kwaita vanhu vanoda kupona. Haleluya. Vanhu ivavoka vanga vari vanhu vakasiyana-siyana vedunhu iroro. Haleluya. vaida kunzi vanga vachiponeswa vaonewo shoko iri. Haleluya. Vakauya sechiratidzo chemhuka dzokudya. Haleluya. Iye akati akana nadha pachiputukisa handiende ikoko, handidye zvinhu izvi. Haleluya. Asi nekuda kwenyasha dzaMwari, Mwari vakazomuratidza kuti aiwa nyaya iripo ndeyekuti iwe enda kupi ikoko unovaparidzira vagotendeuka. Kana vachinge vanzwa shoko vanodi yavo vanotendeuka. Haleluya. Saka panyaya yekuparidza kwati kuchakauka, vamwe vedu vazhinji tiri kutangoisa naPeter yavo kuti shoko rinenge chechinzizuka endai munoparidzira nyika, but kwatiri tirifunga kuti right now tiri kutoparidzira nyika tiri mukati mekereke. Haleluya. And yet it's kumabasa kwatiri kauka ngatiparidzei nyika kuti makabvunza munhu wandoshanda naye kuti vamutsawo munhu akaita sei, vanofanira kukupupurirai kwandisiri ikoko. Haleluya. Takaenda kubasa kwana mai Mutsawo ngawapupurire kunzi mai Mutsawo munhu akaita sei. Haleluya. Nokuti munhu anotya Mwari haazopupurire pache zvake, anofanira kutopupurwa nevamwe. Haleluya. Ndakambotaura nerimwe gore kuti kubasa kwandaimboshandira kudhara, manager akandidana akati uyai Mutsawo, sei iwewe uchiti munhu anopenga zvakadai zveko ukamudana iwewe ari kukuteerera, munhu yanga asikageze for the past 6 months pasina kugeza kwanga achita muupenyu hwake, asi iwewe wamanja kuti munhu aenda anogeza uzvifambisa sei. Haleluya. Takati handisi kuziva. Zvakanzi aiwa but every Sunday you ask me kuti uda kuenda kuchechi ndokupa day off. Andofunga it's to do with your spirituality. Haleluya. Uyu murunga ari kutaura hama dzangu simba tinaro kuti vanorwara nepfungwa vayaka vanoteerera kana Ishe votaura. Haleluya. Kuburikidza nezwi ravo. But isusuka hatisi kushandisa simba iri, tiri kungoperera imo muno mukati mekereke. Haleluya. Shoko richiti go out there and preach. Haleluya. Anzizvo nyika yadi zvayo munda waibva uyu. Haleluya. Asi vakushi ndovadi zvavo ndovashaika, vakusha havapo. Haleluya. Takarara sana Simon Peter tiri pamusoro apa tiri busy kuita zvokutsanya tiri masowe. Haleluya. Iye ti munda wakadi zvavo wakaibva. Dzekani aitinzwa pa 17 vhesi, zvino zviratidzo zvichaonekwa pana vanotenda ndezvizvi:
vachadzinga mashave nezita rangu, vachataura nendimi itsva, vachabata nyoka namaoko. Hallelujah. Amen. Zvose izvi zviri kuita izvi. Hallelujah. Amen. Asi it's not enough. Hallelujah. Zviri kunzi nyangwe mane masimba yamanavo. Inzwaika nyaya yakatemwa pana Acts chapter 1 verse 6 to 8. Ibate iyoyo Acts chapter 1 verse 6 to 8. Mambo Jesu akuvaudza kuti ndakuchenda hama dzangu, zvandakuenda kumusoro kudenga handikusiyei muri nherera. Pane zvandichakutumirai kuti mudi mugosara muchiita. Maibata Acts chapter 1 verse 6 to 8. Mwari vakati Jesu vakati zvavakuenda kumusoro kudenga havatisiye tichingori vanhu bedzi. Haleluya. Amen. Mumwe nemumwe ane chaakapiwa naMwari. Mumwe nemumwe anacho chaakapiwa. Mumwe akapiwa chipo chokungopaso kune vanotambura, mumwe akapiwa chipo chokurota, mumwe chokuprofita, mumwe chokungodudzira ndimi kuti ndimi dzataurwa dzikaze Mwari vari kuti zvakati. Nawo ndiri kuti nini paActs apo pane nyaya yakataurwa ibateni pavhesi ya 6. Acts chapter 1 verse 6. Mabasa apostoli 1:6 vhesi. Manzwa aripo makuru anoti Jesu unokwira kudenga. Haleluya. Amen. Hanzi Jesu unokwira kudenga. Zvavakapedza basa ravo ravakatumwa naJehovha Mwari kuzoita pano panyika. Iroro basa vakati ndakuchikwira kudenga asi handikusiyei muri chiya muri nherera. Haleluya. Vakati kudipa 6 vhesi. Vanyai vaJesu vakati vagara pamwe chete naJesu vakamubvunza mibvunzo vachiti, ko nhai tenzi, imi muchapazve vaIsraeri simba rokutonga mamwe marudzi sakare here? Ipapo Jesu akavapindura akati, harisi basa renyu rokuziva misi nenguva dzakanyorwa naBaba nesimba rake, asi imi muchapiwa simba namweya anoera kana achinge auya kwamuri, uye imi muchava zvapupu zvangu kuvanhu vari kuJerusarema navari muJudhea navari muSamaria nokuvanhu vagere kudzimwe nyika dziri kure kwakagumira nyika. Haleluya. Amen. Hanzi simba iri vacharipiwa. Nazvino ndinako kutenda kuti simba takatoripiwa nechekare. Haleluya. Manzwa the last sentence yati zvanzi nekune dzimwe nyika dziri kure. Haleluya. Kumagumo enyika. Pari zvino izvi tine vanhu vari paonline, vamwe nababa kabasa vari kuSweden, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuScotland vanofundisa vana mathematics kuScotland, vamwe vari muEngland, vamwe vari kuZimbabwe, vamwe vari kuAustralia, vana samajesi vari kuAustralia. Tiri kunyika dzaka we are at the end of the world, the end of the earth. Hallelujah. Kumabiri bobo kwakaperera nyika. Hallelujah. But ikoko manyika zviri kunzi ndakakutumai ikoko kuita kuti munoparidzira, asi kuti muparidzire nyika nzvimbo yamasvika iyo izive Mwari. Hallelujah. Amen. Aiwa, Mwari vakatinakira hama dzangu, vakatipa mukana iwoyo kuti tivazive Mwari. Ndaikumbira kuti muende kuna Romans. Batai atimuende navaroma 10. Dorime munda Romans 10. wa Jehova. Dorime munda wa Jehova. Vakumana dorime munda wa Jehova. Dorime munda wa Jehova. Namai dorime munda wa Jehova. Dorime munda wa Jehova. Una mweya wangu Baba, mweya wangu Yesu, mweya wangu Baba, mweya wangu Yesu. Winaga mweya wangu Baba, mweya wangu Yesu, mweya wangu Baba, mweya wangu Yesu.
Tapana Roma 10. Msoro ushoko hapana. Batira uri pa 9. Pa 9. Pavhesi ya9 pane musoro uripo kusatenda kwavaJudha nokurashwa kwavo. Haleluya. Amen. Pane nyaya yokusakatenda kwavaJudha nekurashwa kwavo. Haleluya. Nyangwe vaJudha vakanga vari vanhu vaiziva kuti kuna Mwari, kune zvese, kuna mambo Jesu. Haleluya. But vakanga vane kakusatenda kakarimavara. Haleluya. Kakaita kuti ivo vasazosvika pakubata chinhu ichi. Haleluya. Amen. Dauti muibatire pachapter 10 pavhesi ya1 muchidzika nayo. Mabasa Apostoli chapter 10 pavhesi 1. Hama dzangu, ndinodisa kwazvo nomwoyo wangu wose kuti vanhu vaponeswe. Haleluya. Yes. Pauro unonyora uchiti anoda kwazvo kuti vanhu vose vagoponeswa. Haleluya. Amen. Hama dzangu, kushengera kudanoka kuti tosewo tigochibata. Haleluya. Yes. Nokuti hatisati tachibata. Haleluya. Kana manzwa vhangeri yamboparidzwa makuseni kuti paita nyaya yemidzi, kunzi ngative nemidzi. Haleluya. Takava nemidzi pashoko raJehovha Mwari wedu. Aiwazve, kana mhepo chivhuvhuta yakauya, tinoramba takamira, hama dzangu. Asi midzi mushoko raJehovha yakashayikwa, ndipo unoona kutika will be uprooted. Haleluya. Amen. Semiti tinota zvokudzupurwa. So haleluya. Saka takava nemidzi ka tana Mwari, tagara muna Jesu Kristu. Haleluya. Dzikani yatinzwa Patuvhesi. Panzira ipapo ini ndinonamatirawo kuna Mwari, nokuti ndinovapupurira kuti vanotsunga havo pakunamata Mwari, asi vanonamata vasina ruzivo rwechokwadi. Haleluya. Amen. Hama dzangu, murume anonzi Pauro uyu, ndakaenda kunyika yeTurkey, kwainzi kuAntalya, kunonzi kuAntalya. Pandakasvika kumabiribobo, pandakaona building yenzi building St. Paul wakapfuura nepano, ndompa aiparidzira panapa. Wakananga kuTurkey, wakananga Jericho. Yangova building mukati matomira mazimiti. Haleluya. But pakangoiswa that sign yekuti wakapfuura nepano. Haleluya. Amen. Saka ndikutika kana waikwanisa kuenda mabiribobo akadaro, ayo anonzi mabiribobo chaiwo chaiwo. Haleluya. Asi zvinonzi wakakwanisa kupfuura nepo achiparidza shoko raJehovha. Kweisuwo tiri mukati menyika dzakaita sana UK kudai. Haleluya. Tiri mukati menyika yeZimbabwe, yeSouth Africa, Australia, England, USA. Haleluya. Mune means of transport kuti zvese zviripo. Haleluya. Ko chatitadza kufamba tichiparidza chii. Haleluya. Amen. Hama dzangu, ngatizvibvunzei. Shoko rotanzi self examine yourself, kuti zvatiri kuita zvotisisa here kuna Jehovha. Haleluya. Kana kuti kufa kurashwa. Mupostori ozona nyama mutumbi womupostori wakuitwa matanda. Haleluya. Matanda ekuvesa moto wekumusoro kudenga wegehena. Imwe shoko robva ati mbudzi kumbudzi, makwai kumakwai. Isu tinonamata, hama dzangu, ngativavarire kuenda kumakwai uku. Haleluya. Amen. Utsvene unonetsa kubata, but ngatirambe ndokutoshivavarira kuramba tichikumbira ivo Mwari kuti vatinzwire nyasha, nokuti shoko unobva rati kuna John, hazviti wena anoda kana nounomhanya. Haleluya. Asi nenyasha dzani dzaivo Mwari wekumusoro kudenga. Haleluya. Saka taramba tichingochema kwavarika, Mwari venyasha vanotinzwira nyasha. Haleluya. Amen. Tunosvika chete pakuchibata. Asi kana tine nungo matiri musina kusimba pakubatira Mwari wavo tichiparidza kunze ukoka, aiwa kwataitira mabasa edu. Shoko rinodaro kutorashwa ikoko. Haleluya. Amen. Dzikani yatinzwa Pa3 vhesi. Havasati vaziva kururama kwaMwari, asi vakatsvaka kururama kwavo. Haleluya. Amen. Hanzi havasati vaziva kururama kwaMwari, asi vakatsvaka kururama kwavo. Haleluya. Hazvinogona kuti batawo izvozvo. Haleluya. Kuti isu zvichida kungopfekawo madhasikoti waya nemagamenzi aya. Haleluya. Machena nemadhuku machena. Haleluya. Tobva tati tarurama. Haleluya. Amen. Mwari hanzi vanoona zvakadzika dzika zvoupenyu hwomunhu. Haleluya. Amen. Pakadzika dzika pemwoyo kuti apa pakapaka
ringori deme zvaro ringoti ngwere. Vakorinde chapter 13. Haleluya. Amen. Hama dzangu, ngative vaKristu chaivo. Dzikani aitinzwi. Panzira ipapo saka hawana kugamuchira kururama kwaMwari. Kristo ndiye akagumisa kukosha kwemitemo kuitira kuti ani nani anotenda aruramiswe naMwari. Hanzi Kristu ndiye wakagumisira kururamiswa kwemitemo. Haleluya. Nokuti ndokunge kwave nokutenda muna mambo Jesu. Haleluya. Zvemitemo yaMozisi hazvichakubata nokuti mauri, you are the law unto yourself. Nokuti maurika maane chipikirwa chemweya mutsvene, maane rudo, ane rudo haapombe, haachiva, haaite sezvinyangadzi. Haleluya. Nokuti chikufamba maarika rwave rudo rwamambo Jesu. Haleluya. Amen. Nokuti wamwana waMwari. Haleluya. Ndikuti mwana waMwari kwete vanhu vaMwari. Haleluya. There is a difference. Munhu wese ari panyika munhu waMwari. Haleluya. Ndo vakasika. Haleluya. But kunavo vakatenda kuna mambo Jesu tinobva tava vana vani, vana vaMwari. Haleluya. Unonzi vose vakatenda kuna mambo Jesu akavapa simba rokunzi vana vaMwari. Haleluya. Dzikanaita pa 5 vhesi Mozisi akanyora nezvekururamiswa kwomunhu nomutema achiti munhu anotevedzera kururama kunorayirwa nomutemo uchararama nako. Pa 6 vhesi asi izvi ndizvo zvakataurwa pamusoro pokururama kunobva pakutenda zvichinzi rega kuzvibvunza nechomumwoyo uchiti ndiani achaenda kudenga kundobvunza Kristu pasi pano, uye regazve kuzvibvunza uchiti ndiani uchapinda mugomba rakadzika kundobudisa Kristu kune vakafa. 8 vhesi. Haleluya. Amen. Ayo anenge ari maquestions eupenzi. Rimwe shoko ndobva ratanzi benzi rakati mwoyo maro Mwari hakuna. Haleluya. Amen. Hazvina kusiyana zvekutaurwa panapa kuti munhu anenge achibvunza mimwe mibvunzo isina maturo pamberi paJehovha. Nokuti kune akatenda muna mambo Jesu unenge wakufamba naMwari, hauchafamba murima. Maprofita vanozongouya vachizatsikidza shoko rechiprofita, asi iwe unenge une zvaunoziva pamusoro poupenyu hwako. Haleluya. Nokuti maurika maane chaedza, wakufamba naMwari, iwe Mwari havachakuvanzira because wamanager kuti build your relationship nemwanakomana waMwari mambo Jesu. Haleluya. Amen. Dzikanaita 8 vhesi. Asi zvinyorwa zvinoera zvinoti mashoko aMwari ava pamuromo wako nomumwoyo mako. Izvi zvinoreva mashoko okutenda atinoparidza. Haleluya. Haleluya. Na kuti tikwanise kuenda kunzoko tichinoparadzira nyika, isu pache zvedu ngative neshoko rokutenda kuti kana chinge tave kunzoko, ivo Mwari vachatipa simba rekutaura malanguages enyika kuti nyika inzwe zvinodaiwa Jehovha Mwari. Haleluya. Yes. Vachatipa simba rekudzidzira mamwe malanguages ose ariko kunyika uko kuti tikwanise kutiparidza iri shoko iri. Haleluya. Yes. Rangarirai munhu ndonga achida basa kunoshanda kuna Europe ka. Madzidziro anoita French azvimutorere 3 months 4 months. Unoona muzimba akutaura French. Madzidziro anoita Chiportuguese, unoona muzimba akutaura Chiportuguese. Ndaiseka musuno uyu. Mwana wangu achinzizvo achiti anyora English, anyora chiGerman akapasa. Takati wanyora language ipi? German, waipasa German. Andinoona kuti malanguages aya kana munhu ane chaari kuda munyika imomomoka anotoshingairira kwazi kuti adi aite something. Haleluya. Amen. Ndakati nini munhu anonodzidza kuJapan Dr. Mukubva vangu vari kuJapan. Haleluya. KuJapan saka vakamanager sei nelanguage yeko, vakatodzidzira language yekuJapan. Haleluya. Saka nothing is impossible under the sun. Haleluya. Shoko runoti kuna mpari kunza there is nothing new under the sun. Hakuna chitsva pasi pezuva and nothing is impossible. Haleluya. Kana asisava nekupinda muna Jesu Kristu we can achieve all things. Haleluya. But now tine nungu edzoka ndozvatichatsvira. Idzi hama dzakadzidza mamwe malanguages ka
when they go to those countries, they can preach. Yeah. They can preach in Japanese, in German, in French. Hallelujah. Yes. Asi isusu ishona egega. Rurimi rwaamai. Hallelujah. Adai Mwari watinzwirawo nyasha. Dzikaenai tinzwa. Pana ili vhesi. Kana uchipupura nomoyo wako kuti Jesu ndiye tenzi, uchatenda mumoyo mako kuti Mwari akamumutsa mukufa, uchazoponeswa. Hallelujah. Amen. Kana iri yekupupura hama dzangu vazhinji tinopupura ende tinoziva kuti Mwari variko ende toziva kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari akatumwa panyika ari ega kuti auye azotinunura Yesu. Tanga tisingamuziva. Hallelujah. Amen. Dai Mwari watinzwira nyasha. Taramba tapuwa simba rekuti tikwanise kunopupura Jesu kunze uko. Hongo mukereke kusimbisana, tinoungana tichisimbisana mazuva ose masande, but ngatiwane mukana kuti tikupupura futi Jesu Kristu kupi kunyika. Hallelujah. Tabuda mukati mekereke kuita kuti nerimwe makoreka toda kuzona kereke yedu ka yakuti yave so much mix. Tane ma Indians, ma British varungu varimo, nevanhu vedzimwe rudzi, like muno maIrakis varimo muno. Tichivaparidzira shoko raMwari. Hallelujah. Kuitira kuti ndozvatakatumwa naye mambo Jesu. Nekuti dai zvinhu zvokuti vamangoende navamutsau tichongoparidzana nabe dzakadaro, aiwa tingaparidzira nhama dzangu, asi kungomira kuti panguva yekutonga kwejudgment igenda regereke. Nekuti Mwari anongwa kuti you failed my commission. Hallelujah. Hallelujah. You failed what I sent you to do. Go out into the world and preach the word. Pateni vhesi. Nokuti tinotenda mumwoyo medu tichiruramiswa naMwari, uye tinotaura mumuromo wedu tichiponeswa. Nokuti zvinyorwa zvinoera zvinoti, ani nani unotenda kwaari hazombogumburwiswi kwete. Izvi zvinoreva vanhu vose, nokuti kana rusaruro rokuti uyu mujudha uyu haasiri mujudha, Mwari nditenzi wavanhu vose. Hallelujah. Amen. Kana kuri pakuparidza kwatinenge toita, tinenge tongoparidzira vanhu vose. Sure. Nokuti Mwari haasi mutsauri wevanhu. Hallelujah. Hallelujah. Hazvina mujudha, muGiriki kana kana muIraki. Hallelujah. Asi Mwari wevanhu vose. Hallelujah. Amen. Saka isisi pamisheni yedu yanhasi, pazuva ranhasi yakadai izvi. Ngatishingairire kuti matiri isisu simba raJehovha rokumusoro kudenga rigoramba richiwedzerwa, kuti pose patinenge tiri tinenge tichifamba nekuda kwekutungamirwa naMweya Mutsvene. Rangarirai pane vaenda kuEmaus. Pane varume vaviri, nyaya iyi inondifadza zviro kwazvo kuti varume ava vanotipa a very good example yekufana kurarama kwatingaite kuti tichienda kunoparidzira nyika. Anzi hurukuro yedu ngaive yani yaJesu. Hallelujah. Zvinonzi varume vaenda Emaus ava kushure kunge mambo Jesu vaurawa mukati menyika iyoyo, vaikurukura nezvakanga zvaitika mudunhu iroro. Hallelujah. Mambo Jesu vakazviratidza pakati pavo. Hallelujah. Yes. So it's about what we talk when we are out there that brings us close to Jesus Christ. Hallelujah. Zvatinotaura tiri kunzoko zvoita kuti zvitisvitse kuna mambo Jesu. Zvinounza ukama hwedu naye mambo Jesu. Anzi vakauye pakati pavo vakafamba nevarume avo vasingazivi kuti ndiye mambo Jesu. Hallelujah. Ko nyaya yanenge makainzwawo yepaJeriko. PaJeriko apa panonzi pakaita murume ainzizvo Zakeo. Zakeo unonzwa kuti Jesu Kristu uri kupfuura nemudunhu reJeriko. Zakeo nokuda kwokuti kanga kari karume kanenge vamutsau kapfupi pfupiso. Hallelujah. Kwakune varume vamazire frefi kuti vana mangoende vadiki. Vakanga vakareba, endai pateka apa, vakareba varume wacho. Vakanga vakareba ivauka. Saka iri gurushushu revanhu. Zakeo nokupfupika kati baba, kuti ndionawo Jesu uyu beta kuti ndiri zvangu kwira muti. Hallelujah. Tonzi Jeriko anzi wakakwira mumuti. Zvakaita kuti mambo Jesu vachisvika pasi pemuti vanoona kusvika kudenga ka voona Zakeo wakarembera mumuti. Zvakanzi Zakeo buruka mumuti.
nhasi tinodi Kudya kumba kwako. Haleluya. Now in a way panyaya Zakeo ndinoda kusanangura neimwewo nzira. Haleluya. Rangarirai kuti vanhu vari muupper room hanzi mumwe nemumwe mutsvena aburuka, mumwe nemumwe wakareva maringe nekupiwa kwaakaitwa naJehovha. Saka panyaya yaZakeo ini ndinoti masteps aakaitei kuti mambo Jesu vamuoneka. Isusu tinogona kuona kuti tinogona kunzwa kunzi akakwira muti, but what increases our height kuna Jehovha utsvene hwatinenge tinahwo. Haleluya. Takava noutsvene pakurarama kwedu. Ivo Mwari havatisiye tiri toga. Vanotuma mambo Jesu, vanotuma mweya mutsvene oita ugaro matiri, nokuti we've taken all the steps, the measures dzekuti tinge tiri vanhu vakarurama pamberi pavo. Saka kana tichinge tarurama saizvozvo, mambo Jesu vanozviratidza kwatiri sezvakaita Zakeo, kuti pane masteps eupenyu vakagadzirisa kuti akwanise kuona mambo Jesu. Kwete zvomuti forget about the tree. Inotaura masteps akaita upenyu kuti Mwari vakwanise kuziva kuti pane munhu ari papa. Haleluya. Vazhinji takavanzika, takaisirwa zvidzitiro muupenyu hwedu nokuda kwokuti matiri mune zvivi. Haleluya. Tiri tikatenda kuna mambo Jesu but tinenge tiine zvivi zviri matiri. Saka nekuda kwezvivi izvozvoka hazviite kuti mambo Jesu vazviratidze. Saka nairo simba rekuti tende kuti unoparidzira hariwaniki. Haleluya. Tinenge tongoperawo building imo muno baba. Haleluya. Dai Mwari atinzwira nyasha. Tikanayo panzira ipapo Mwari nditenzi wavanhu vose, anopa zvinhu zvizhinji zvakanaka kuvanhu vose vanomunamata. Haleluya. Hanzi Mwari nditenzi wevanhu vose. Haleluya. Kuna vabedzi vanongomunamata anopa zvakaringana navo. Haleluya. Maringe nokutenda kwavo ikoko. Dambudziko ratanaro ratipedza simba sevanhu vanonamata kuti tisaende kunze uku inyaya yakataurwa pana Isaiah chapter 4 pavhesi ya1. Pane nyaya iripo ipapo. Makainzwa nyaya yevakadzi vanomwe pamurume umwe chete. Vakadzi vanomwe vanotizvoka isu zvose zvokuriritira kwedu tichangozviitira bedzi. Tinazvo, we've got everything. Haleluya. Kana dziri mota tinadzo, kana dziri imba tinadzo, kana zviri chikafu tinacho, upenyu tinahwo upenyu hwakangotiringana. Haleluya. Tinongona bedzi kudanwa nezera kuti tiri madzimai ekwamutsawa. Haleluya. Tiri madzimai ekwaKristu. Haleluya. Ndo machechi anhasiwa. Haleluya. Kuti chatoda bedzi ingori zita rokuti hatida kunge tichingori vanhu veAFC, asi zviri tinazvo. Haleluya. Nokuti Mwarika kune zvavakatipa pachena zvendimi zvemabasa esimba izvi ndongopiwawo pachena. Haleluya. Vanokukupepekera batika takapiwa tichinzika hazvina garanti yekuenda kumusoro kudenga. Haleluya. Garanti ndeyekuti tigonere Mwari nguva dzose. Tiite zvavakatituma panyika, the great commission, kuti tiende out there tinoparidza shoko ravo. Haleluya. Saka nawo isuka dai taramba tichishingaira hama dzangu kuti tisaite semadzimai manomwaya vakati vanazvo zvese asi chavo bedzi kuda kungodanwa nezero kuti madzimai aJesu Kristu. Haleluya. Ndo machechi mazhinji. Haleluya. Kuti imwe dzaichechi inozvika dzawandaka. Ndakatonzwona sekuru vaina matoko kwamarangi vatovhuro yavo kuZimbabwe dzatwa ne 5 years manje. Ndakabva kwamarangi kuya vakurova neyavo ministry yavo. Haleluya. Ndakati dai kana zvichita kuti basa raMwari rikudzwe vachizviita nekurevesa nezvokwadi yavo aiwa kumaringa vakudzwa. Haleluya. Asi vazhinjika zvave zvokungongwavha. Haleluya. Zvokutsvaga mari kwete kutsvaga kumusoro kudenga. Haleluya. Dai Mwari vatinzwira nyasha madzangu. Ndinofunga ndati popotei ipapo. Dai Mwari vatinzwira nyasha matimana ose kwatiri taramba tichimhanya pabasa ravo. Taita mission yatakatumwa pano panyika kuti tikwanise kuparidzira nyika yose. Mudzimba tichiparidza, kumabasa kwatiri tichiparidza, pose patinenge tiri kana Ishe vatendera tikwanisa kuparidza. Not only nemashoko atinotauraya asi dai taparidza nyangwe the way we dress, kupfeka chako kunoparidza shoko raJehovha.
zvatinotaura chaizvo zvinoparidza shoko raJehovha. Haleluya. Maitiro chaiwo chekungoita bedzi unongoparidza shoko raJehovha. Haleluya. Hande tinoparidzira nyika hama dzangu. Nyika yaibva. Haleluya. Munda waibva asi vacheki ndo vashoma. Dai tawedzerwa muna Jesu Kristu. Mwari anotiwedzera. Ndonge takakumbira kwavari anzi vanongopa zvavo pachena. Ingona vakaitaura nyaya iyi kuna ndi Isaiah zvakare 1:15. Haleluya. 1:18 zvanzi come let's reason. Haleluya. Mwari vanotikupai mukana kuti anzi uyai tikutaurirana. Nyangwe zvinhu zvakatsvuka semucheka weropa. Ivo vane masimba kutichenesa kuti isuka kana tichinge taichenaka taano ukama hwakanaka naMwari. Kana toenda tinoparadzira nyika waka hatichisina magwapa kana zvipomerwa. Haleluya. Vazhinji zvinenge zvingori zvipomerwa zvega zvega. Haleluya. Dai Mwari vatitonyasha. Ndinoti nini anzwa rekutanga nekugumisidza Mwari vakuitire zvakanaka. Amen. Haleluya. Mucheki mukuru wauya. Mucheki mukuru wanu. Wajona ise wekurenga. Wanogozumutswa. Wariko makuva. Kuti vaonekwe vose vakachena. Chirega zvakaipa uche worurame. Unzwe inzwi raShe muna mate mose. Zviteurireiwo mutsvagere tsitsi. Inguva yazvino cheuya ugamuchire. Vatadzi vachava nekutya kukuru. Vanofonera pameso somucheki. Vasakarurama vachazoparadzwa. Voiswa munzvimbo yokutambudzika. Chirega zvakaipa uche worurame. Unzwe inzwi raShe muna mate mose. Zviteurireiwo mutsvagere tsitsi. Inguva yazvino cheuya ugamuchire. Haleluya. Hallelujah. Amen. Look at Apostle. Let me welcome everyone. Baba Nama Mtsau, welcome. It's not your first time and you are not new in our circles, you are not new in our life. We want to welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. May God bless you for doing what you have done to visit the homes, to visit places, to see fellow brethren. As the word says, do not be like those other ones who shun visiting and seeing others and think living all by themselves is the way to go. Hallelujah. Amen. Garabo story. Amen. Yeah, the word has been very powerful. Welcome, Baba Chipere. We are always familiar with this first Sunday of the month. We always gather here and meet, and we have been very faithful
in fulfilling that calling. Hallelujah. Amen. And I want to welcome those people who are watching us on TikTok. Always, we value your presence and attendance in your numbers, and also welcome those who are watching on YouTube. And we also value your attendance. You're very faithful always. I know there are some people who will watch us in the morning at 10:30, and they come again at 1 o'clock to continue with this church service. And you do that on TikTok, you do that on Facebook, and you do that on YouTube. And those who will watch in the future, we want to greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. I'm not here to preach, but I am here just to thank the word that we have heard today. First Sunday of every month, we dedicate it here in the diaspora to youth. It is their week. On Saturday, they have at night, 8 o'clock UK time, they gather to share and to hear and listen to inspirations about how to grow in Christ. And on Sunday, they finish it off by preaching and sharing to us the gospel. We heard the gospel from our youth and also from our elders today. What I have heard from the youth leaders and the youth themselves, there are two things. One of them said, you cannot effectively sell BMWs. You cannot be a salesperson of BMW when you are driving a Lexus. And people see you driving a Lexus and you are selling a BMW. They question, why are you not driving a BMW yourself? So what BMW does, when you are doing their job, selling BMWs, they give you a BMW. It's your car to go door to door or to go and present and exhibit. And people see you coming out of a BMW and going into a BMW, driving away, and they build trust. Hallelujah. And one of them also said something very important about what we do. They said, you know what? A jug, you cannot pour out of an empty jug. That's what they said. You cannot pour out of an empty jug. So, in other words, the youths were saying there is something that they see in us, and they want to see that coming out of us. Hallelujah. If you are empty, your words are also empty. Because there is nothing you are going to... People will say, no. We can say you are trying to tell us. You are trying to pour something out of that jug, but that jug is empty. So what can you pour out of it? We need to have something in us. And I heard Baba Mtsau Papa and also Pastor Matimati pointed out that emphasizing a lot about going out, but also to say people want to see what you do behind closed doors. There is something that we do when people are not watching, that people will testify. You think they are not seeing, but they are seeing and they are watching. And one of the youth said, it takes only one word that comes out of a very prominent person or celebrity. It takes only one statement that comes out of the mouth of a renowned celebrity or author that you will say, I will never read their book again.
Is it your behavior, your actions that people are saying? Ndifenda kaenda kuchechi zvakare. Some people have, our children have stopped coming to church or going to church, or have chosen to go to different religions because of what they've heard or what they have seen in their parents. And they don't say it because they've got great respect for us. They say, you know what, I'm not going to say, but I'm not going to go to church. Because they've got that choice. Baba Mtsao, you have said, there are some people, and also it was echoed in the morning. There are some people who have come to church and they've never come back. Someone has come to attend a church and they've got tattoos. And the gospel suddenly switches to talk about tattoos and how bad they are, and associating them, stereotyping your little knowledge about certain people's choices. And it becomes a center. You become the judge. You become the person who takes people to hell and not God. And that person never comes. And is that good news? Jesus Christ said, your gospel is for all people, for everybody. It's good news. One of the youth leaders said something very important. He said, sometimes we want to take things above and beyond. We are going to spread the good news. So my good news is intended for the ears, right? The good news is intended for the ears. Baba Mtsao, gospel rawataura pano, zvakwandiri kuti kana ndabva pano, and I will go and reflect and stop doing the things that he said, and I become transformed. So my gospel is going to be for all beings, regardless of their nationality. It is regardless of their tribe. It is regardless of their color. It is regardless of their sex or sexuality. It is regardless of their whatever. My message is good. Regai zvakaipa mutye mururame munzwe izwi raShe munamate mose zviteureiwo mutsvakele tsitsi inguva yazvino chiuyai mugamuchire. Jesus Christ said, if they receive you, enter and eat with them and drink. And when you leave them peace. If they refuse to accept you, when you go, before you leave their yard, shake every soil and dust, and you go to the next. It is not upon us to judge people, because siyaitsika madzimai nana baba yekuenda kuchechi nemaspare madhuku, siyaitsika yekuenda nemaspare dhuki yekuti pangazouya mumwe munhu asina dhuku. Komurudi utakura nzeve kuti pakauya matsi tinomupa nzeve dzekunzwira shoko. Dhuku harinzwi chinhu. No, it's British systems. They are sending messages on all phones.
to test emergency that you'll be able to respond. Yeah. They are preparing for emergencies. Yes. Sorry for the interruption. If you have been hearing a noise that was coming, it's the British government is testing every person's phone to make sure it receives any emergency message. If there is flooding or anything chingagone kukanganisa upenyu hwevanhu at any time, they are just making sure your phone can receive a warning. So that's what they are doing. Ukafunga nhasi unoyu kuti makore achazvarwa isisi kuma-60s uko zvinhu zvange zvisingaitiki izvi. Nhasi in my line of duty, I've come across people who will say, I think I'm being monitored on my phone. And people call it paranoia. And I've said, well, okay, it might be, but the real truth is, yes, we are being monitored. If you have got a mobile phone, you are being monitored. There is a reason why they have put a back and a front camera. It is not for taking photographs. It is so that they can see you and also where you are if they want to. So they can actually take over the control of your mobile phone to see where you are. Your Google Maps will locate where you are. So if they want to come to you right now, unotongoona MI5 yatosvika panapa nepamakagara. If they want to drop a bomb, rinongouya kuzorova inini chete. Wanoridropa exactly on me and it doesn't cause any damage to you. They can do that through these devices. So it's not paranoia. Sometimes we label people wrongly. But so to end this, what we are saying, I was saying, please desist from judging people when they come to church. This is the message from the youth. Please accept everybody. Our church will never shift away from its core beliefs. We know this. We, as a church, there are certain things that we say no. But we are not barring people. Hatikurambidza kuti zvidhakwa zviuye kuchechi. Kunyange tisingatendedzi kudhakwa muchechi medu. Asi hatisi kuti chidhakwa ngatisaite sei? Ngatisauye. Chikauya chichidzengedzereka patiti aiwa wabuda. No. Kunyange tisingapromote ngochani. Asi hatisi kuti ngochani ngaisauye muchechi. Aiwa. Tikuti ngaiuye muchechi. Inzwe good news. Yanzwa good news. Oenda achinoti no. Ini handichada ndakuda kuita zvangu munhu akaita sei? Akarurama, akanaka. Hatiti dza nevhangeri. Hatisi kuti mhombwe ngadzisauye muchechi. Asi ngatisabvarawe vhangeri rekuti musangano wese akapomba atofila uncomfortable kuti saka kukanasaka vanhu vacho vandonamata navo vanofanira kunge vachindiumba. Wakutobva ndora vhangeri remunhu wese auya uzoparidza ari kungoparidza kupomba zvakazoita sewa. No. Good news raKristu ndeyekuti regai zvakaipa mutye mururame munzwe izwi raIshe muna matemose. Uyo ane matatuzi akazara muviri wese agotosimuka agoti vanhu vaMwari mufunge zvenyuka. Ndiri kukumbirawo kana paine vanokwanisa. I have raised 1,000 pounds. I am left with 200 because the cost is 1,200 to have all these tattoos removed. Because I know God in His word has said it is not a good thing to have them. Imotozopembera muchiti Mwari makanaka. Akanzwa good news. Ega akamake a decision.
asinaka munhu kuti zvinhu izvozvo asi the way you preach the word. My youth, thank you very much for such a powerful word, and I want to encourage you, our youths out there, to not be afraid, to not be shy. As Paul said to Timothy, it's not about age. It's not about age. It is about the Holy Spirit that is in you and bestowed upon you by Jesus Christ and by the laying of hands by the elders. So be strong, believe more in what is in you. And God bless everyone. God bless you. And we will meet again on Wednesday, on Fridays till to the Sunday. And by the way, we are preparing for Quinta. Baba Mtsau is here. He will always be encouraging people to start paying. And it is costing us, for adults, it's 100 pounds. I always want to say dollars. 100 pounds per person. And for people sharing, it comes almost to half. And for young ones, it is, if you are between 7 and 18, 7 and 17, somewhere there, it's 80 pounds. Day visits are much less, and so on. But check our systems. We always put up information about the costs and everything. You're invited. Please feel free to come to Quinta Christian Center and let us worship God. Zvakanaka zvisina kumanikidzwa kana kumbunyikidzwa. Uya sezvauri, Mwari wega ndiwo wanokusandura kuva munhu wavo. May God bless you and go in peace. Hallelujah. Amen. Makatendeka Jesu, makatendeka Jesu, makatendeka makatendeka Jesu, makatendeka Jesu, mazuva mazuva ose makatendeka Jesu, mazuva ose makatendeka Jesu. You are faithful, You are faithful, oh Lord. Oh, you are faithful, oh Lord. You are faithful, You are faithful, oh Lord. You are faithful, oh Lord. every day, Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. every day, Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. every day, Every day, every hour, you are faithful, oh Lord. mazuva Mazuva ose makatendeka Jesu, mazuva mazuva ose iche wangu makatendeka Jesu. Yeah. Amen. Hallelujah.
Muzita renyu Baba, zita remwanakomana nezita remweya mutsvene. Amen. Ngatinamatei tose Mwari Mwari mune masimba. Mwari nyasha. Takutendai Baba Jesu, Nyasha. mwanakomana waMwari, Unopa muviri wengoni nenyasha kune vose ni mukana wa matitendera. maita zvenyu Tiri kusha kweli maita Jehova. tsopano. Iwe neugaro mukati memwoyo yedu. Chiendai nesu Mwari. Tinoti ndiva vana vari panyika Mugare nesu nyika ino. vese. Naizvozvo makatotanyira kuti Jehova vana vemangu kumusoro kudenga. Munotiratidzai simba renyu matiri musatisiya Baba tichifamba titoga asi kuti iye mweya muchenasi nokutendai Baba nemhuri dzose Kumbira kwavo, kumbira kuenza, mukati menzvimbo ino kumbira kwamangwende, mazuva mangwende pachipiri, nababa vachipere manzwa tetedzai kumbira mbere yavo kwese, muri Mwari vane tsitsi kuparidza Mwari evhangeri vane yakanaka ngoni yeruponeso. angarirai vana venyu Maita shetenzi zvetenzi. mazviita panaoneka Hana Mwari yangu wenyasha shoko zvino chinyorwa richigare nesi patichabuda padiri. mukati memazuva Lord tungamirire pakufamba Jesus Christ, Son of God, have mercy on me, a sinner. I know you are a willing God. What the leader of 100 soldiers said, it's only your word that I am asking for to heal my servant, to heal my daughter. I am not worthy for you to come into my household. We also know we are not worthy, Lord, but because through faith we have accepted and believed in you, we have accepted and believed your good news. You have come and take residence, you and God and the Holy Spirit in our hearts. As the word has been shared from the book of Jeremiah, you have put the knowledge of you in our hearts from birth. Activate this, Lord, all the time. Teach us and remind us we are the light of the world and we are the focus of the world. We are the salt of the world. And Lord, we know from you, our living waters, we lack nothing. Teach us to be loving and to be kind. Teach us the art of forgiveness. Teach us to be compassionate. Teach us to be empathic. Teach us, Lord, to be warm-hearted to all beings regardless. Teach us, Lord, to be truthful. The universal is love. Love which has no condition. Love which does not set any conditions. Love that does not say, unless you do this, but love that is given, like your Son did, like you did. You gave us your one and only Son, that when and while we were still sinners, you forgave us and you died for our sins. And we hope and aim not to live in sin again. Lord, Jesus Christ, Son of God, have mercy on us sinners. We know if you are willing, you will lay to rest the souls of those who have departed from us. You will comfort those who are mourning. You will heal those who are in hospitals and also at home and those who are among us. You will also, Lord, feed the hungry and also give water to the thirsty. Your word will satisfy us spiritually and also physically. You will also release the chains, break the chains of those who are in prison and in remand for crimes they have committed, and some who are being accused wrongly. You will remember them. We know, Lord, you will be with those who are living under very harsh conditions. Some are struggling because of wars that are raging around them. Some are struggling and suffering because of the flooding, earthquakes, fires that are happening around them. And there are so many other catastrophes that are man-made and also some that are natural
from you to teach us lessons. Lord Jesus Christ, Son of God, have mercy on us sinners. As we end our church service, you have taught us to pray, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. May the blessings of our Lord Jesus Christ, his love, his grace, and his mercies be with us, go with us, and always be our guiding torch by day and by night, in the powerful name of our Lord Jesus Christ of Nazareth. Amen. Amen. Hosanna, Wenga doimba nunzirako. Thank you, and church has ended. Wa David, wauya kwaniri, wauya wasadanwa ununuri wangu. Thank you, fellow brethren, and churches ended now.